Pane trick 1 yandoda kukuudzai, ende chitsotsi ichocho chiri kunyudza vanhu vakawanda almost every mwedzi. Iwo warambana nemunhu waidanana naye, wobva wapinda mune imwe relationship iri kufamba zvakanaka-naka, zvese zviri kufaya bhobo. Ex wako obva azviona kuti wapinda machena, wawana munhu ari nani kudarika iye. Kuti akwanise kukuvhiringira mukana iwo wawawana, anoshandisa trick 1 yekukupa confusion. Anomeka sure kuti aseta pace yekuti kana zvichiita udzokererane naye. Kana ari mukomana, ipapo anozvipira kubuda mari yaanga asikabudisi achidanana newe, ipapo inotanga kubuda. Ende anomeka sure iwe ukaita wiki manje, ukangotonga wabvuma, ukangotonga wakutaura naye, next stage akumeka sure kuti munhu wauri kudanana naye azviziva. Charoda kungoita kuti murambane chete. Iwe kana ukashinga kumuramba iwewe, anomeka sure kuti atsvaga mumwe munhu anodanana newe. Nenyaya yekuti iye akambodanana newe, anonzwisisa choice ende anonzwisisa type yevanhu vauine weakness navo. Ndova anokutsvagira ivavo achivaisa padhuze newe, zvokuti ukangobvuma chete, chaanenge achingotsvaga iproof yekuti waakudanana nemumwe munhu wechi2, obva azvibvondora kune munhu waakudanana naye kuti zvidhakwe. Saka in short ndiri kungotaura kuti kakawanda kacho kudzoka kunoita ex mulife mako hakusi kuti akukuda, asi anenge achida kuti usiye chinhu chakanaka chawava nacho. Ex ari very easy kuona opportunity kutodarika iwe urudana nemunhu. Ungatsoona kuti aiwa apa munhu wangu apinda, apa munhu wangu ndo anozi machena aitaya. Saka anomeka sure kuti akuregedzesa mukana iwo, nekuti anenge achirwadziwa newe ende ari kurwadziwa nekuenda kwawakaita. Saka musazopa makana, musazosekerera ma-ex, musachengeta nhamba dzema-ex ende musataure nawo, nekuti purufu dzese idzodzo anodziunganidza ende anogona kudzishandisa against you kukuputsira mukana kana kuti relationship nyowani yaunenge wava nayo.